panguva ino the ruling party ZANU-PF iri kubatikana aiwa inyatsonodze kuti yasara ine bundu after Edgar Lungu ashayika. But tikuona kuti vakomana vari kufamba nepropaganda vachirelease evidence dzekuti vachipomera akaenda Hichilema vachiti aiwa is the person behind the death of Edgar Lungu. Sanapinda mashoko nedzimwe tsamba dziri kuburitswa dzimwe dzatikambo release yesterday tichiona kuti dziri kutenderedzwa navakomana ve the ruling party ZANU-PF vachiti aiwa their top ally panguva ino otsakatiswa nevakomana aiwa vana akaenda Hichilema. Ndobva subscribe or like on the bell kuti mudapenda yoga change zvamuri kuona muposta tsamba dzimwe dzatika verenga nezuro idzo vachiposta naEdgar Lungu wamuri kuona mudanyora chiti ndiye akaenda Hichilema. You went to Edgar Lungu's house with the grinders. You arrested his wife, you arrested his daughters, you arrested his son, you grabbed his assets, you didn't permit him to seek medical assistance early enough, you declared him ineligible. But why hakaenda Hichilema? Why? Mashoko ari kuda chibvunzo pana Nagachangi vatikuona kuti aiwa vari kubatikana ende vari kufambisa propaganda aiwa dzekuuya vachiti Hichilema is the man behind our is death. Kunyange zvedu tisina umbowo huri very very clear uri kuuya panapa uchisuggestion navakomana panapa the ruling party ZANU-PF vari kuramba vachingofire mafireworks vachimaataka kuna akaita Hichilema vachiti aiwa you must explain kuti chii chakanyatso kuitika. Mashoko atiri kuona panguva ine tikuona kuti kunyange naEdgar Lungu wacho anonzi kuSouth Africa uko SABC iri kuda kutaura mashoko ichiti anga atotaurana nemaauthorities eSouth Africa kuti aiwa azodzokera kuZambia until tembo yaHichilema yapera kana kuti pava nenew government. Mashoko atiri kuda panguva ine atiri kuona kuti the amount pamusoro aiwa pekutsakatika kwaita Edgar Lungu. Pinda comment section medu kuti dzimafungiro enyu kuti kudi pamusoro pechitiko ichi. Pamusoro na subscribe or like, so on the bell icon.